that time I had a relationship na JP yekuti ndiye munhu aikwanisa kubva atondiitawo kuti ndizviite through kuwirana kwedu kwataiita that time. Then ndo maitikira zvakaita kuti okay kwanisa kusumudzwawo namukoma kuti zviendewo pane rimwe stage. What's your relationship with Jah Prayzah I now? would say ndimukoma. I respect zvakaitika zvinoitika pane chinhu chandakadzidza from nzou ndiri mufana ndaisazviunderstand because unenge usati wamusituation yacho. Pane pamwe pekuti ndaitaurwa zvinzi basa redu wotosvinga pane pauchanetsera kuti ndikuda manager handina manager, asi manager hauye kana usati washanda. Pane pekuti uchatombotsingwa, pane pekutoti uchanetsana nevamwe vako mubasa because of ma-opportunities. So zvinhu izvozvo zvichizenge zvakuitika one kukurowo ndakasvikawo papoint yekuzounderstandawo kuti aiwa mubasa redu munowanika zvakawanda. So yeah, my relationship na JP, I would say bond mukoma. He did so much for the industry and I respect him for that. I think on that issue inyaya yekuti even him USABC you were there and you were live on that day. It's something chekuti it was first time yangu inini kumira pamberi pe 70,000 people cheering kuti gere because song yakanga iri yakurira because of that moment iyoyo. So aiwa zvakaitika munhu wese akaona hapana asina kuona. Handingati ndoti ndakarambidzwa because handina kurambidzwa because ndakatokwira paStage, ndakaintroducwa naMC ndikaenda paStage. Munhu wese akanga ari muground first time yangu kuona reception yevanhu vachidaro. Everyone was cheering kuti gere. Ndichichuna gitare rangu, in fact gitare rangu ndaitorichunira pamberi pevanhu, band rangu ratopinda paStage. I remember that day tanditoona Mudaramono was playing lead because it was mixed, band rangu neBlack Spirits. So the whole plan yakanga iripo pafuneral yanzo yakanga iri kuti pachazenge pakubuda board yakuenda kumusha inini ndaizoimba ndizarurire neIshe because Ishe yakanga iri favorite song yanzo. Vaingoti every time tikasangana namhomzi vaitonditi imba yeshe. So yasem so ndakanga ndichitomhanya kutobva kuservice yakanga yaitwa kupakare pai ndichimhanyira performance iyoyo. So ndiritori pakati pekutoti ndakutoti ndichitange kuridza ndakangonzwa keyboardist wangu achiti geri tiri kunzi tibve paStage. Kati nani kunonocheuka dai soko mabla 10 akanga atori pamberi chitoti bve paStage. And that time band rakanga riri kuri isusu redu we only 6. Before I even knew it kuti ndibvunze kuti ko vocal zviri kunzi tichichi kuitika vocal pari kutoyo paStage patozara band. Ndo zvakaitika from there ndobva ndatobviswa paStage. So ndoti ndingati igokora here rakashanda kuti inini ndibva ndanzi iwo chibva paStage that moment. But kubviswa kwandakaitwa paStage neteam JP naivo naJP, it was only inyaya yekuti munhu wese wanted that opportunity yekuimba board yanzou ichibuda mustadium. Munhu wese had his different agenda. Ndakaona mumwe akatozosvika pacoffin rakubuda akadai so iripo picture iyoyo. Saka ndaexplaina ndikati mumwe nemumwe panoitika nhamo anenge aine agenda yake. Paipai pekuti unogona kunzwa we ukama wachiti munhu asati avigwa unogona kunzwa mumwe achitoti iyo mota iyoyo ndiye mwana wangu iyoyo izvozvo musatobate zvenyu
akatondiudza iye, you know. So ina ndakangono conclude wokuti kubviswa kwandakaitwa paStage neJP ka maybe pane process dzaitoitika tisingazive, because munhu wese obviously tisingade kunyeberana, munhu wese ka hatisi tese taichema. Akambokubvisa sei? What really happened? What happened is nanditori paStage ndadedzerwa na MC. Get it right is coming to perform next. Well, in fact momze yangu pavangu vakagara, mai vangu pangu vakagara kumashure kwebackstage, so vakasumudzwa pachepa vakanga vakagara kuti JP agare. Muri kubabata? Ndabva ndadedzwa paStage, ground rese rikaita waya. Mufana wedu watandakamirira auya, ndaenda paStage ndiri kuchuna gitari rangu, ndakatopira vanhu musana ndiri kuchuna gitari rangu. Mudaramono was there, tandakazanganisa band. Handiti ndakazongonzi nakeyboardist wangu, Gary tikunzi tibve paStage. Nani isusu tabva kuannouncwa apa, and that was live on ZBC. Nani vocal inzi wakati tikunzi tibve paStage, tisati tabva ndiri kutoti vocal chii chiri kuitika. Mabla akanga atoya pamberi pangu akutonditi ibvai paStage, ibvai paStage. Mabla asati apedza kutoti ibvai paStage, band rake ranga rakazara paStage, band raJah Prayzah ranga ratozara paStage. That's what happened. He personally was he there pakaita all those? Ndataura ndikati pekutanga vakasumudza amai vangu pachair pavakanga vakagara kubackstage, because handiti before going on stage nyange makanga makagara kwakagara kumatendu, handiti kana makuenda paStage you pass through backstage, from backstage wakuenda papi paStage. Saka pampaine machairs anga akatedza backstage, ndo patakanga takagara nana mudhara wangu, amai vangu, mudzimai wangu nerimwe timu rangu ranga ndinaro ipapo. Ndabva ndavasiya apa inini ndaakuenda kupi paStage. Ndikatodedzwa futi kunzi panapa momze yabviswa pachair, ko momze yakupi, momze yabviswa pachair kunzi Jah agare apa. Momze ibva yatobviswa, ibva yatoendeswa uko. But time, even time yavo yekuenda paStage inge isati yakwana. That's why isusu taenda kubackstage. Mupabata mizeri. So now chikubvunzaiwo mukoma, Mabla anowana power sei rekuuya kuzonobvisa munhu paStage, handiti adedzerwa na MC zviri paprogram, wobva wadedzweyo kunzi uendeyo. Mabla anowana power sei iye asiri ari kucontrola program? Mabla anowana power sei rekubvisa munhu paStage? Saka automatically that was an instruction yakabva kuvakuru vake. Haana power rekuuya kuzoti mai vaGary bva ipapo, Jah Prayzah agare ipapo. Haana power rekuti Gary taiti nebhendi rako nemi mudharamono ibvai paStage, imi hamusiri maakupinda, uyu ndo aakupinda, because hachisi chinhu chagadzirwa kumba kwedu isu. Hakusi kumba kwedu kwakagadzirwa program, rakange risiri rufu rokumba kwedu, asi ruri rufu rokuti relationship yakange iripo, zvokuti inini ndaigona kusarwadziwa ndabviswa kana kuti maybe naSelma ukupabata, but tese tiri vatorwa. Hapana mutorwa ane power rekubvisa munhu wekuti tese tinoziva kuti iwe as much as he loved you, neniwo futi aindida, uyu aidiwawo futi, uyu aidiwawo. Saka inini I would say it was an instruction that came from vakuru vake. Saka when we talk about that, inini handitauri manje ndichinonoti vakuru vake, handitauri ndichinonoti Mabla. Mabla ndomupinza paakaita pati yake, asi vakuru vake ndo vakamutuma. Because after zvinhu izvozvo zvaitika pamberi pevanhu vese, handiti kana anga asiri kana anga asiri Mabla anga azvironga ega. Mabla ndiye aifanira kuzokontinua kuenda kumainterview ai 3 atakaenda kuStar FM, kuPower FM nekuZFM. Kumainterviews maindoita sei? Nyaya yakanga yakupisa kapasocial media, munhu wese ari kupopota. Zimbabwe yaonaka zviri palive kaizvo.
saini ndashedzwa kuti ndi-explaine my part zvakaitika because munhu wese azviona zvese because munhu aibvunza kuti wabvirei paStage isu tanda kumira wanzi wakupefoma masikati machena mukubabata. So I would say Mabla akanga angotumwa because dai akanga akadecide izvozvo ndiye aifanira kuzocontinue kuma-radio stations aya ndakashedzwa aya because inini chiti ndaenda nhasi mangwana makuseni JP akashedzwa futi kuti aexplaine side rake. And he went there personally? Nana manager wake. What did he say? Akaexplain side rake iye achiti haazvizive zvinhu izvozvo akaramba moment but nekukurawo I understand pane pakuchema pane vamwe vanogona kuti i-opportunity kuchema kwakasiyana saka uchiona kana panhamo chaipo nhamo sati yapera mumwe anogona kutanga kutoti mota iyayo ndeyangu asi munhu asati avigwa so ndakazviunderstandawo aiwa munhu wese aida mukana iwoyo hapana aisada that opportunity yekunzi ndapefoma pafuneral yanzou 70,000 people aiwa pana asingadi kuridza vanhu vakawanda. You felt hard done by that incident? So pakaitika zvinhu izvozvozvo after that a lot of things zvakatanga kuchange zvinhu zvokuti zvakaitika pamberi pevanhu kuti inini the following day ndakatanga kufonerwa kuma-interview. I went kuPower FM, I went kuStar FM, I went kuZFM ndichifanira kunono-explaina zvakaitika side rangu. After that JP akashedzwawo futi kuti aende kunono-explainawo side rake so but zvinhu zvokuti nyaya yekuti iwo unenge uno zita risati rakanga isati rasimba and we're still moving kuti zvidaro. So ndakanzwisisawo kuti aiwa zviriko mubasa redu pane pamwe pekuti unokwanisa kushandisirwa chisimba chekuti uyu asimba ane zita. Saka makazombotaura mese after that incident? From there I would say hatisati tambosangana pamwe maybe tingangosanganawo pamwe pekutiwo unotiwo ane band member rako uzonzwa kuti band member rako kuigira tsamba kuti amukoma ndakuenda uko kunoridza ukoko ngotiwo zviriko ungosainawo bepa. So from there hatisati tambosangana zvedu. Okay. Yeah. Saka tingangoti because obviously panoitika zvinhu zvakadaro panotoita ma-issues. Are you going to iron out that issues, not necessarily man to man? Like munoza imwe chidzidzo chandakadzidza from baba vangu Mtara William is music is a circle. In fact life is a circle. Ekuti ukasangana mune munhu apa tsedza uchazosangana futi naye apa kana kuti apa because it's a circle tsedza uchasangana iwe uripo kana kuti uyo asipo so eventually tichasangana and mumwoyo mangu inini I would say ndakazviunderstanda and mukana pauchauya wekuti tisangane tichitaura tese will definitely settle that. But ndingati inyaya yekuti ndingati ichiri historia yekuti ndinoti inini ndine bitterness kana kuti mukoma vane bitterness zvinhu zvakaitika eventually because life is a circle. Eventually we'll meet and maybe tichatoseka about it or maybe tichatongoitaura sezvairi. I'm also keen to even know kuti vanotiwo chii but from there hatisati tasangana but it's an issue yekuti sevarume ininiwo ndakura iwo is now moving to a status yekuti becoming a legend so eventually as well
a legend is to lead by example, so I'm sure tichataura kana nguva yaMwari yatendera kuti titaure.